Yes, mwanangu. Wasora seko mzukuru. Aiwa kuti tidyeka. Handidi kuti utenge muriwo mzukuru. Nemagonera unoita kubika aya. Sawa. Ndada kutoita zvimuriwo zvandakaita musunu. Wabata. Wabata. Ini ndikiri madomasi tarisa uone mwanangu. Unozodhiwa wakapiwa mari namai Mulilo, hauzowini mari. Iwewe. Zvenika. Kuri kufarirei? Ndoziva. Wakonewa Messi ukarohwa naticha. Alright. Ukandite zvinhu. John nhasi akuramba. Saka chitaura. Chitaura nyaya yako. Chiko ichocho. Kubaiwa saka kubaiwa kunofadza here kubaiwa? COVID? That's good. That's encouraging. Yeah. Sure. Zvavaimboti vana vadika vabaiwe paya. Booster ndio uri kupedzisira. Raita ugwariya chinzi booster. Ukabaiwa rekutanga ndichizvo zvindabaiwa rekutanga. Rechituru racho ndoribaiwa after 2 weeks. 2 weeks chete. Kwabooster racho ndozoribaiwa after 6 months. Ausikuona ina ndichikukosora inyaya dzebooster. Yakaboostiwa kaini. Ende kana watobaiwa kudai ndikazopedza kubaiwa usari matatu kaikero ndifamba mutauni ndogona kurega kupfeka maski kanchida. Isati chatopfeki. Maski changu chechidhende chavakandiva chasekuru. Chinzwa senzeni. Ndakamba chidhende vachakachekwa. Ati ndakatetengawo here paya ndida kuti ndichengetedze upenyu hwemuzukuru wangu. Chakachekwa pazambia yadi chiya chavakandiva. Muzukuru ukaderoka. Unoonaka? Ndio patokonana paya. Iwewe unenge wanda kuita kuti urarame. Because no zviri jamba. Zvese zviri right. Dafara vanhu vaingonyepera nachitoi vanhu vachitora vabai. Apa pandabaiwa here? Ndaichina ndichiti ndikada kubaiwa kudai. Ndotiza. Kana isu takatobaiwa tikatoswera taakumunda. Vakandibatsirana zve ndaitoita jekiseni racho. Hati akauya kudai. Ndoziziva. Ichi. Ndikavhara maziso. Ndovhara. Chonzi mazuva ndakaiti ichi. Wasanda chakapenga wewe. Ndisina chikavu. Ndangotenga nyama inguru unoifarira? Ani mazuva John uya wakasekuru uko kuseri kwegomo ya. Aita sezvi. Ndodira kuti mukandomuona hana kuya chikoro nhasi mundonovaudza mukavaona uya. Abaiwe kaya. Asi wakumukunda kaJohn. Wakumukunda iko zvino. Samwe tabaiwa isu. Wakumukunda zvese iko zvino wabaiwa iye hana. Hana baiwa wani nhasi. Pasara 2. Pasara 2 weeks kubaiwa rimwe rechitu. Ko boost. Ndozobaiwa booster after 6 months. Aiwa mara chikoro. Unenge watopedza. Hauchatomborwari ukarwara unongogwara mbichani. Zvese zvatova. Kana mchipinda munzvimbo dzakavharika munofanirwa kupfeka mamaski. Exactly. Ndozvakavanzwa chero wakabaiwa usari matatu. Asi kana mchipinda mokuti muchifemerana munofanirwa kuramba muchipfeka mamaski. Plus wokungofamba une sanitizer yako yekugezawo maoko kana zviya ukamhorosana nevanhu. Kai ndozvamufanirwa kuita kungoti COVID isakubatai. Saka iwe unozombofoira sei uchigona kurondedzera so? Unozombofoira sei? Munhu anogona kurondedzera nemo seizvozvo. Unofoira sei? Handizivi. Iwe. Mandisira chichakazva. Mune nyama yenguruve nesadza. Dzoka kuno muzukuru. Dzoka titaure haiwa. Dzoka wataura nyaya kwayo. Koma machi yawo. Amajeni Mark. Mama Jeni. Tony. Kuzvanenge manyowani. Wamaona kupi? Handambokutengera Mama Jeni. Wakamboti sekuru ndoda Mama Jeni ndikakutengera. Saka wamaona kupi? Tamatwa patebhu yavahove. Vanotisa grade 6. Watora usina kupiwa? Ndangotora. Watora usina kupiwa zvinoreva kuba muzukuru.
saka uri mbavha waba usingazivi kuti waba mangwana chai unodzosera kana wava kumada undiudze kuti ndokutengera hakuna kuita zvinhu zvokuba handidi muzukuru anobaini unouya nenyuzi dzakanaka asi wakatakura zvinhu zvakaipa